kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa My Story. Zita rangu ndironzi Stella Musha. Tinoziva kuti isusu mukurarama vanhu tinosangana zvakasiyana siyana, tinokura zvakasiyana siyana, uye tinoziva kuti munhu wese ane nyaya. Iye munhu achitofamba zvakare itori nyaya. Nhasi uno mustudio tina Mr. Mugwagwa. Sekutaura kwandaita kuti munhu wese ane nyaya. Muupenyu vakuru vakare vanoti kana ukapunyuka pakaoma unonzi wapona nepaburire tsono. Ndiyo nyaya yatinayo nhasi muno mustudio. Toda kunzwa kuti tizoti Mr. Mugwagwa huyai tikurukure. Vakasangana nezvipi? Mr. Mugwagwa makadii? Tinofara makadiyo Mai Musha. Ini ndichikura ndaingofunga kuti munhu wese anopfeka magirasi anofana kumuti profesa. Nekuti ndaichiti akadya mabhuku saka pakuverenga pai magirasi anenge akurwadza. Maziso anenge akurwadza anobva kupfeka magirasi maprofesa. Mr. Mugwagwa makakurira kupi? Mukatamba hujaya muri kupi? Ini ndakakurira kuMufakosi. Asi ndikati part of my life yekutanga ndaive kumusha kuBuhira. Ndokwandakaita primary school yangu grade 1 to 7. Then secondary school ndobva ndazoenda paMufakosi secondary, ichirunzi secondary kwete I1. 78 to 81. Saka muno mustudio ndina homi. Munhu akakurira kwandakakurirawo kuMufakosi. Mr. Mugwagwa, sekutaura kwandaita kuti nhasi uno toda kunzwa kuti chekuti tinoti Mr. Mugwagwa vasumuka vari kuti ini ndoda kushare this story nenyaya yekuti kunyange shora notanzi kukurukura hunge wapotswa. Imi mitsumo iyoyo ine zvainoreva here muupenyu hwenyu kuti kukurukura hunge wapotswa? Ine zvainoreva zvakawanda, asi pane zvinhu tu zvandinoda kuti nditaure zvoti apa ndonyatsonzwa kuti ndounonzi kupona nepaburire tsono. Ndakatanga ini upenyu hwangu hwese ndiri ticha, kana ndaive ticha ndakazoritaya last year. Saka kwandakatanga kuticha kuMaundarini kupfuura kudhuze nekubhodha neMozambique. Honde maRenamo iya vainzi Matsanga. Yakatanga 1987 kusvika ikoko. Saini gore iro ndiro ndatanga kushandawo kuMaundarini kusecondary school. Ndakatoronga navo makomana kuti tiri kudzoka early September or late August vaive nemagrade 7 ndine maform 1. Saka anobva nakuti dhei racho randaiti ndofana kuenda vanati chada kuenda kunopisa uko vanakuregera. And no reason baba wangu achiripo vakatoti hatozokuona kudzoka kubasa kwako. Ndikati alright, pandasayamba ndachada kuenda. Ndakazoenda week later ndichisvika ikoko ndikusvika shamwari yangu anga akanimira kuti kuyi ukazoregera kuuya nini? Ndikati shamwari zvakangoitwa wakaita hako unditenda kuti handa kuuya indava. Mvazotaura nezvanzi iwe musi wacho pakasvika maRenamo panapa. Fortunately iye anga abvawo nokuti anga andishaya, mbaenda kumashopu nevamwe wake. Pakazodzoka muma10 ndopakazogogodzerwa nevanhu vaibva kubhodha neMozambique vatoti maticha kwedu kwapondwa vanhu, saka chita kutotiza kuenda kumashopu kwakune security yemasoja. Saka ivo wakazoendawo kuya mangwana makusendonesa kumaticha maita noise yekumadeko. Noise nguva ishikanzi kuma 8 kazoti hatisipo isi. Pakaitwa noise ndee munotarisa madhoo enyu. Pakazoenda unotarisa madhoo acho mvaona akarohwa madhoo nepfuti, zvazvokurwa nebhati yepfuti 1 ndo rararohwa. Ende zvaitonzi aigara murumu iyoyo angari ticha, aitohwa matichas anga aripo. Saka akaonekwa masikati, vanhu vakazouya usiku iye anga ari kumashopu. Saka ndokoti it was a narrow escape because dai ndakandaenda ini taionekwa tiri 2 pamba ipapo. Ende vakatozopfuura vanhu kubhodha kuya, vanhu kwakapfurwa vanhu vakava vachiti maticha tizai. Saka ndotozva kuti it was a narrow escape because dai ndakaenda ndimwanga dai kangorawa because taionekwa tiri 2. Aisa akanga auya kuzokumirira zvoti dai mamuripo aisabva.
Saka akangoenda zvezvo kuti ndosarana pano. Maticha vanonzi vakatobva iye aitaura kuti vakabva kuma4 vatoti bhasi randaifana kunge ndapfuura naro ndaburuka racho ranga raenda. Nobva vatoti rega ndiende kune vamwe. So ndokekutanga ikako. Then pamwe pacho ndoziva kuti it was 18 February 2008. Pane vatonamata navo vakangouyawo kumba kwangu vachikumbira transport. Ozi hanzvadzi yavo anga arwara zvisingaiti. Saka vaida kuti aende kuhospital yatakuti Salem Gabe. Saka unfortunately ndandisina mota patime iyo yaifamba nemunin'ina wangu. Saka munin'ina wangu anga anosiya mota kwaokei mashopi kwake ndo kwaigarawo. Ndakaitira mufonera foni yaichiramba. Saka takatozofamba kuenda kwaokei ndogara kunonzi kumakandanga. The other extreme yeMufakosi. Saka pandakaenda ikoko vatipa mota iya. Pandaenda kunotora munhu airwara uya. Airwara chaizvo. Saka iwo nobva kuti hatina mari yekuti munhu admitwe. Asi tikamira nemunhu zvaarya situation yacho haitomboiti. Ko tikadai soka zvamati pane vari kuuya nemari yacho. Indoenda nemurwere kuhospital so that anosanoadmitwa nemanesi. Then panouya mari indokumira pacheck line muna Lighton Road paservice station so that imango mopinda mota tomhanya kuningiri kuhospital munobhadhara mari inodiwa. So vakanonoka kuuya. Ininiwo ndakaneta zvoti ndakakotsira inokuti ndakakotsira mota. Zvino idzo mota dzedu dzekuti ikafamba idzo mota dzako mazuva ikafamba inoluka madhoo. So I believe yanga yaluka madhoo. Ini kukotsira kwandaita kuuya vana tsotsi vanenge vakasvika around 9. Makotsira muri pai paservice station yamataura kuti ndichakumirira iya. Ndiri mumota paservice station ipapo. Saka ndakotsira kudaro apparently vana tsotsi vanofanira kunge vakauya kaona madhoo akaluka. Zvazoti wakotsira mota ndofa ndakakotsira ndakazembera window. Saka vakangotora dombo nobva vakotema pawindow paipai. Nobva ndangotemwa ini zii. Saka nobva vandiburitsa mota muye. Dziri kumanguvai apa? I think kuma 9. 9 usiku. 9 usiku Murwere matomusiya kuchipatara. Murwere ndamusiya kuhospital Apa mamamirira vanhu vafanira kuuya nemari. Vanhu vari kubva kuMufakosi ndovandamirira. Saka ivo manje vakazosvika ava vakomana vanatsotsi vakangodhonza munhu vakanda kunjanji. Vakatora hembe dzandandinadzo newallet yangu. Apa pamuti vakadhonza munhu vakatoma vakazuva imimi. Inini wacho. Ndera ndotobvunza kuti vakadhonza munhu ani futi. Munhu wacho inini. Pavakatema window nedombo. Imimi makabva mangodzima ipapo. Ndobva nangodzima Saka vakangondidhonza mubva vakanda munjanji. Vatora hembe dzangu. Vakangosiya t-shirt yanga yazara ropa zvimwe zvese vakatora. Nezvimarafuta zvandakapfeka. Foni ndandasiya kumba. Saka anobva vangosiyawo vakanda munjanji. Saka vana mai vaya hanzvadzi dzemunhu wandakandaenda kuhospital vakazouya. Votomira pamota. Saka mota yedu ndiyo iyi. Saka papa ino vanhu vanga varipo. Vati imi ana mai ibvai pamota pane munhu apondwa ipapo. Saka ndo mota pane munhu watiri kutoda anofanira kunge ari mukanzi pamwe ndiye atopondwa. Vanhu vaitaura ava vakanga vaona here zvichiitika? Vanenge vanga vazviona zvichiitika nokuti vanga vari mubhawa. Papa bhawa paservice station ipapo. Ende havana kuda kubatsira? Haini handizozivi kuti chii chakaitikawo. Handitombozivi. Saka vana mai vanobva kuti asi kune munhu wacho zikanzi aiwa vana mai itobvai pano. Saka vambobva kuenda kupinda muservice station. Vadzoka zvati asi saka muri kuti vamukoko wacho vari kupi manje. Pakadzokera paya anobva arohwa futi. Nematsotsi. Vatorwa mabhegi. Vatozotiza manje. Vakuenda vakangodzika nerodhi yokuenda paSugar Refineries. Ndopavakangomira ipapo. Saka zvinonzi ivo vana gadhi. Tikati vana maiko inda zvikanzi tarohwa nematsotsi apa. Saka izvino takusha toenda kupi tofanira kuenda kuhospital. Kanzi vana maika musambofambi usiku uno. Saka gadhi uya anenge akatozwa kuti chirarai mumba maku. Dzimba dzinorara magadhi dziya.
Maria yavaida kunobhadhara kuhospital yakatorwa yakatotorwa nevatsotsi, vakatotorwa zvese, mabhegi avo ese zvemadzimai kuti vanenge nemazambia netumakumbezi twavo zvese vakatorwa ipapo. Saka vakazorarawo kumba kwagati kuya. Mangwana makuseni vakazomuka kuona imota zvesho varitoona ropa kutedza kurosa road, ropa vaona kumhiri kweroad kwakaunganawo vanhu panjanji chaipo chaipo. Kuenda paino vaona ndinhangu mugwagwa wangu wachidawo ndo pane mugwagwa panjanji manje. Panjanji ndo pana mugwagwa. Nguva iyoyo ima musati mamuka? Inini handina chandichaziva ipapo, but zvinonzi vanhu vakaburuka mutrain mazuva anga achirifamba freedom train aya, vanhu vakaburuka mutrain vakati iyo pano pane munhu akafa. Saka pakutaura ipapo hanzi ndakafambisa minwe, zvazongofambisa minwe zvotadza munhu mupenyu, saini handizvizivi. Saka ndopakati munhu mupenyu, vana mai pavakauya nobva kuti ndiwo mugwagwa ka. Saka sezvino pavakaungana paya panonzi pane mota yakabva kutauni makuseni iwayo kwakuri kuma5 ishi kuma6 ndopakandi munhu waibvunza ko indazvanza pane wapondwa panapa. Saka tusha toita sei nekanza mise mota mangu ndiyakazonditakura kuenda kuhospital. Kuhospital kuya ndiri kusvikawo wandaenda nawe haasati atoadmitwa. Vanga vakamirira mari kuti vaadhimite munhu. Ini ndakatozotanga kuadhmitwa manje. Was case yangu yanga iri serious. Plus ndinana maini 2 vanga vari manesi ipapo. Umwe wacho munin'ina wamai mugwagwa, ndiri umwe wacho mudzimai womunin'ina wangu. Saka mukomana wandakaenda naye wandakasiya ari kuhospital aina sekuru wake, ndiyakamba atomhanya kunana mai naye anza vamugwagwa wapondwa. Saka vatopinda muhospital. So kuadmitwa wandakaita iko inini I know nothing. Ndakagara imomo kubvira musi wa19 February ndakazobuda musi wa14 March. Ndopo makazenge mati bengeni? Bengeni yacho ndiongoza zvishoma shoma. Ndokoza the last day musi wandabuda iwoyo tozati nesi akanditi aingonditi sekuru notobva kumusha umwe chete. Vandi sekuru burukai ndikubatei toda chimunogeza ndoti makuenda mumba nhasi. Unotibata kuti ndaita sei ndozvifambira ndega. Saka ndakaburuka pamubhedha ndobva ndakufamba nemubhedha wachizwa gumbo rangu riri kuraita asi kuda kutsika zvakanaka. Saka kuzobva pamubhedha iwo kuenda pane mumwe manje hapasi kusvikika. Iya nesi yandopa akazoniti sekuru ndachiziva kuti gumbo renyu hasati aita zvakanaka. Tapedzisira paya pamati vakarova hwindo nedombo zvichira makanorohwa musoro. Saka vakazokurova irovai futi here? Handizozivi, asi sekuonekwa zvakaita musoro wangu wanga wakazvimba the right side, kurati ndo kwakarwa nedombo iko. Ende paripoti yakatonyorwa nemadhokta vaitotaura musoro wanga wakakuwara stereki. Ende the right side iyoyo ndo panotadza kuti papa izvo zvamuritaura ndo vakatema nematombo futi zvere bhozi kwako akakuwara kwese ku-right side. Saka pandakaadhmitwa muhospital ndakaitawo mwedzi wese. Memory yangu yakamboita vakatonyora kuti 15% memory retention. Memory yangu yakarasika zvachose zvoti hapana kana zvandaiziva. Hapana zvachose. Maburitswa kana kuti madzokera kumba makatotanga kutoita vanhu vekutozotanga kurecognize kuti uyu ndo muziva uyu. Exactly. Zviya zvototi even muhospital hanzi ndakaita nguva ndisikatauri because musoro wangu wakazvimba kuenda ku-right side. Zviya zvoti vamwe vandosekana vanzi wanga une musoro wakaita zai. Zviya zvoti wanga wakazvimba uchienda kusaidi rimwe saidi rese right. Riri nani? Zvoti hapana kana wana aifunga kuti ndichararama. Hapana kana wana aifunga kuti ndichararama. Zvoti right now kufamba kwandakenda kutokwanisa kufamba because gumbo I don't know kuti chii chakaitikawo hari especially time ino uchitonaya nechirwadza. Zvoti chero kukwira masteps
kutonzwa kuti ndikuita effort yakasimba. Zvichireva kuti pane zvizhinji zvamakatotanga kutodzidzira kutoita. Exactly. Ko kutaura? Kutaura wese. Ndasikatogona kutaura, ndakatomboita nguva yakareba ndisikatauri. Zviri pandakazodzokera kubasa 2010 ndakatoita nguva yekuti ndasikagona kutaura. Vana vandaiticha ndaikuudza kuti vananguka ndichaita zvakawanda ndichingonyora pabhodhi. Ndichangopa ma-instructions. Kana paine zvinhu zvandiri kuda mukazwa ndanyarara, ndine problem yakati ndakavatsanangurirawo. Ini ndaiticha English. Head of department wangu akazopedzisira kuti sei vana venyu vachinya vakaiwanza ma-composition kudarika comprehension nelanguage. Ngati memory yangu iri kundinetsa. Because most of the time ndikazviverenga comprehension ndozvinzwisisa ini, but ma-answers acho anokunza kuda musoro. Saka zvinozondinetsa manje kuti ndingoti pandamaka one question ndakudzokera futi kuansa ndonyora ndichimaka nchidi. Saka ndaimaka composition dzakawanda because ndichimaka zvandiri kuona, but zviri memory manje. Muri mudzidzisi, maive mudzidzisi kwemakore. Tinoziva kuti vana pavanoenda kuzvikoro pane pamwe paunotoona kuti mwana nzira yaari kutora ikauyo haasi kuzonoita basa. Ndivo vanozoita kuti mumwe munhu arare akavhura ziso 1 vakuita matsotsi. Vana vane zvavaida kwamuri zvekuti vaikwanisa kunge vakangotora vokusiyai. Sei vakanokuisai kunjani? Vanhu vanotofunga chikuti pamwe waida kuti ungotsikwa netrain. Zvakatosiya panjani, ndiri panjanji chapu chapu, ndakatokurosa njanji. Zvazvoti hanzi vanenge vaida kuti ungotsikwa netrain so that munhu anozongozi akatsikwa netrain. Pachazonetsa kuti otsikwa netrain asina hembe. Amene kuti vaida kuti zvinyatsonzi kudii ipapo. Asi ndo zvaida kuti because hanzi vakatosiya ndiri panjani, ndakatokurosa njanji. Dzimwe nguva vanhu vazhinji vanoti ini handikaise ropa mumota mangu. Asi mimataura nyaya yemurume uti akangosvika akati aiwa muisei mumota ndimumhanyise kuchipatara. Murume akazombodzoka here, mune any contact here, kana kuti hamuna kutombonzwa kuti ndiani? Handina kana kumbonzwa kuti ndiani. Ende ivo vacho vana mai vaive nemurwere wandakaenda naye kuhospital havana kutombobvunzwa zita racho. Hanzi uye munhu achangoti vedi kurumidzai munhu anofanira kuenda hospital right now. Mazvimbiro akaita tikaramba tinaye panapa anotifira. Saka hatina hanzi haana tombobvunza kuti anonzi ani kana chii. Kuhospital akangosvika akangondisiyawo ndamumaoko memanesi mbaenda ake. Vamwe vanobva vati pane mari here ndikwanise kutakura munhu. Iye akangobatsira. Haana kana chaakabhadharwa kana. Hanzi akanyatsotaura kuti munhu arikurwara, munhu akuwara, hatimiri panapa. Kana zvekuti timbotsvaga neambulensi ngatiendesei muchipatara. Zvichida munhu iye ari kuona chirongwa chino ichi. Kana kuti pane pamwe vaakambokurukura unoziya? Kuna pacheck line pane munhu anga arohwa ipapo hameno aitwa akafira mberi. Pamwe ari kutoshushikana kuti mupenyu here kana kuti akafa. Imi muri panapa nhasi kutaura. Kuri kuti akateerera kana kuti vanhu vangamuziva vanozomuudza chii chamungade kutaura kwaari? Handigoni kutotaura mazwi anotenda zvakakwana mumwoyo mangu. Nekuti zvaakaita ini ndakanga ndabatsira munhu hongu. Handambenda muti ndinoda mari yakati, hatambotaura zvemari chakangoisa murwere. Iwo wacho akandibatsira zvezvoti handigoni kutsanangura kana kuti ndotenda chiti chii. Pandinoda kuti Mwari ngaamuite zvakanaka. Maropafadzo ake ngaawedzerwe chose. Asagumire kungoita ini chete, but chero anokwanisa. Noti iye anowana ropafadzo yakamukwanira. Ende pleasure yekuita zvinhu zvakanaka haina reward iri financial, but mumwe mako unonzwa kufara kuti ndaita zvakanaka. Ndinomutenda zvakanyanyisa. Zvotidai kurinzi ngazoti anonzani pamwe ndingatoende kumba kwake kana kumufonera kuti ndingoti shamwari wakaita zvikuru. Wakandiponesa. Wakandiponesa Sekutaura kwamuta kuti akazotaura kuti tikanonokera munhu nekondisheni yamaamuri pamwe ingadai upenyu hwenyu hwakaparara ipapo. Chaizvo.
Akarasa ropa rakawandisa hanzi ipapo pacho papazara ropa. Kuzara ropa zviya zvotiri vanhu vaingoti hameno ingoenda naye, hanzi vanhu vatotati ingoenda naye, ingoenda hakunai. Ende papasati pane police post kapo muna Lighton kasati kapo. Saka vanhu vakangoenda naye kuhospital. Mapurisa akatozoshedzwa kuti vazotora statement. But hapana ivapa statement. Muzini wacho hapana chandoziva. Tambotaura kuti imimi semudzidzisi mumaoko munopfura vana vakawanda. Kuziva kuti mwana wemunhu wekuti mai vakatoyamwisa vachitobaisawo majekiseni epolio kuti mwana uyu anyatsosimba, vachiita mavaccinations ese kuti mwana asimbe. Asi ndovo chizobata mabasa anorema kudaro. Zvamungade kutaura kune vanhu nokuti tinoziva kuti vanhu ivava vanotoona nyaya idzodzidzi. Pamwe kune umwe munhu nhasi zvakatorarama sikatano ari kuti manheru pane pandinokwanisa kuenda kunogarira kuti nditore zvashandwa nevamwe. Kunge Christmas tinonzwa zvakawanda zvinenge zvichiitika kuvanhu. Zvamungade kutaura kuvanhu. Ini chandingade kutaura chinondirwadza chotika vazhinji vacho usimbe ndoruri kuita kuti vatadze kushanda. Iso kudai nyaya yekuti ndakakurira kumusha kuti waitoziti ukaita usimbe, sekuru wangu ainzi Mugwagwa, vaitotaura kuti haufani kudya chausina kushandira. Ende it was a statement kuti chero waswera uri kumombe vaikubvunza kuti wabva kumombe chii chimwe chawaita, wanochera mvura here, chii chawaita chokuti unofanira kuwana chekudya. Ini ndikokumbira kuti isu vabereki, kunyanya isu vabereki, vana vedu ngativadzidzise vachiri vadiki kushanda. Nhasi pana chitoya kuno ndafara nichiona mamai vangaine kamwana kamusikana kadiki zviya zvetinoka 3 years or so, kakatakura chigubhu che2 lita kachitaridza kuti kari kuremerwa stere, kasi hanzi mai vacho vatoti ari kuramba kubatsirwa chigubhu ichochi. Ndobva ndatoti amaika zvamurita zvakanaka, mwana ngaadzidze kushanda ari mudiki. Ende ndozvandingoshuvira kuti vana vari kuchikoro homework yamunopiwa namaticha itai, bhozi kubasa kwauchaenda haungoiti basa ringotumwa chete. Unogona kutoudzwa kuti toda kuti usandoita zvakati, ihomework yaunenge utopiwa iyi. Toda kuti unoresearcha tione kuti vamwe vari kuita sei, ihomework yauri kupiwa. Ende munodzidziswa discipline muri kuchikoro. You are being groomed kuti zvauchaitawo kumberi zvinotanga uri mwana mudiki. Ende ndozvandoshuvira kuti vana vese ngavadzidze kuti whatever zvanoitiswa nematicha nevabereki vavo, kunyanya vabereki, ngatidzidzisei vana kuita zvakanaka. Bhozi tikangoti right now vana vari kukura vachitika kuchikoro kwaanoenda anotakurwa nemota, unosiyiwa kuchikoro, then paanodzoka anotakurwa nemota. Ufanira kuti vana yes zvine zvakanaka, but vari kudzidza responsibility ipi. Ende akanonoka kuenda kusvika kuchikoro ati dhedhe vanonoka, blame inoshiftwa kuenda kwamuri. Kana kuti driver anonoka, whatever it is. But isusu pataikura taifamba. Ini kuMufakosi kwandakafunda kuMufakosi kwandaibva it was about 2 kilometers from the school. Taifamba every day ende taitoenda kumba kulunch, wodzoka futi zvekuchikoro. And ini I believe kuti I was stronger physically and I was stronger even when it took determination and discipline. Saka ndozvandikumbira vabereki kuti ngatidzidzise vana vedu mabasa vari vadiki. Ngavagone kuaina, ngavagone kuwacha, ngavagone kusuka, ngaite zvakati. Because mwana iye achada mari kana asina kudzidza kushanda. Ende mari yacho munomuwana, imi munayo here mari yacho. Ende hamukwanisi kuramba muchiita pamba mwana kuti aramba achingokumbira mari. Because we believe kuti mwana kana achidzi ane 18 years adult. But vari kudzidziswa here kuita maadults acho. Isu ichivapa zvese, ichivaitira zvese. Kusuka anotoona maid anomuvachira, anomusukira. Kubika hagoni, muda kuti azoita sei. Saka ndozvandongokumbira kuti vabereki ngatidzidze kuti vana vedu vanobva mumaoko medu vachigona kuita zvakanaka. Ende ivo vana vacho ngavasave vana kuti anoda kuti zvese zviitwe navabereki. But ngadzidze kuti ndaitogara ndakataura vana vandaiticha ngati mwana ndikasvika pamba penyu toda kuona paine something chiri very simple. Pane muriwo uri kurimawo. Vasikana kana pakaitawo maflowers paone kuti pane mwana musikana, pane maflowers. And maflowers anoreflecta unhu hwako. Muriwo uri kurima unoreflecta unhu hwako. Ndosaka ndikuti ini toda kuti vabereki ngatidzidzise vana vedu kuita basa.
mundiregere mukadzi wanda kutadza kutaura zviya iwedha futi saka mamawedzi achiruramba kunyatsobuda zvakanaka. Apa tikutaura nyaya yekuti zvakaitika 2008 Yes. tiri muna 2025 tsaona iyoyo nanhasi marwadzo nezvimwe zvazvo zvichiri kuteera zvakanyanyisa especially newedha kana akatodai so kuine makore I feel terrible. Tinoziva kuti kana paitika chinhu mapurisa anonzi anoferefeta woita sei. Imimi pane akabatwa here akasungwa mushure mekunge vanhu vakupondai kudaro? Panonzi pane vakabatwa. Pane tikati baonini wangu vakaroora maini vane shamwari yavo anga ari mupurisa. Saka shamwari yanenge akazi vakangotaura naye kuti ndii mwana wangu apondwa nematsotsi chichi. Saka mupurisa ndiye akazoitawo investigation vaanzwa kuti zvakamira sei. Vaitaura kuti pane vanhu 6 vakabatwa. According to them vaive head office yavo kana headquarters yavo murugare. Saka 2 weeks after kuponda inini vakauraya apa uyo akatopondwa murume akapondwa panjanji yekubva kuSalim Mugabe hospital iko. Saka anobva atora foni yake. Saka foni iya netracking system yanga yakavatreka kusvika kwasiya so. Saka mapurisa vakakwanisa kunzwa kuti foni netreka iyoyo munhu akatorwa foni netreka. Saka yakatrekwawo. Mapurisa ivaya vakazoenda pasiya so pacho vatonzwa kuti pairi panapa sezvino vakambva vasvika paitoo nevanhu vacho vakatengesa foni iya akatenga foni ndiye anga ari ipapo. Vakomana vakatengesa foni ubva vauya vachida mari yavo. Saka mukomana wevati inga ndakaudza kuti munoya iri Friday 1 nhasi Wednesday handamari. Saka mapurisa ese vanozwa basa rovati imari yeiko vachingoita zvekutaura saka ifoni yandakatenga kwauri saka handisati ndawana mari. Saka mukomana mapurisa vati foni yacho yakaita sekui mwacho mubva kuti ndiri kutoda foni kuye kunototi kunondogona kuwana foni. Saka nobva aburitswa foni iyeyo. Saka mapurisa manje nekuziva foni yanga yabiwa mubva vangotora mukomana anga aine foni uye kuno yatitaura nemari. Saka mumwe wacho unobva vauya vachida mari yavo vakutevera mubva abatwa nemumwe mupurisa anzi aiwe regera vataurira nekadii. Saka paakuzoteverawo manje mumwe wacho anga asara mubva atosungwa. Uyowo aenda uko mubva asungwawo futi. Kanzi foni yakabiwa iyi makaponda munhu pakati watobvuma havo. Vakatobvuma iye. Kanzi saka vamwe wenyu vari kupi? Kanzi isusu tinoshanda tiri kurugare ende tiri 6 tinoopareta kubva paRed Cross yekukambuzuma iya kusvikira vaiti kwaLiver Brothers ichiri Liver Brothers ndopatosvika ndo area yedu iyoyo. Saka ndo kwatinoopareta tiri. Saka zvinotoenda kumba kwenyu kanzi togona kuenda hedu but vamwe vedu tinosangana musi weFriday. Tatakatotaura kuti mari iyoyo kubva kuno Friday tonogovana neimwe yacho tinayo. Saka mapurisa hameno zvavakaita navo kanzi saka imimi muri tiri kuririsai ende Friday tiri kuyako ende pane paitoni munhu ari kutokuonai right now muchatomoniswa zvakasimba mukangorega kuya Friday maparara. Saka mapurisa aya vanonzi vakazoendawo Friday iya kubva vatovabata vakomana ivavo ndovakazotaura kuti zvishwa takamuponda apa kanzi mune macases vataura yangu kesi manje. Kanzi tine mumwe watakaponda anga ari mota takamutema nedombo nobva tangomukandawo apapo. Vakatoendawo ipo pacheckline vakatoenda panjanji pacho vakatotaura kuti takamukanda panapa. So I understand vakomana vaya vari 6 kudaro 3 vavo vakafira kuremand zviya zvoti nyaya yacho iri kutongwa. Saka vakamboiswa remand paitonzi pane macases anga akawanda avanga vakomita aitonzi ivo atoadmita kuti tine imwe yakati. Saka inini mupurisa aita mainvestigations uye akauya kumba baonini wangu vainaye mubva vatondiudza mupurisa havanondiudza zvese
saka memory yanga ichiri down ipapo. But mupurisa ari kumboita mainvestigations ake, saka nokuti azokuonawo kuti unobva wazoti kesi yako anogona kungoinzwawo, saka nokuti kutaura zvaunoziva, saka nobva kuziva kuti haina, hapana chandoziva, memory yangu haina zvainoziva. Nobva kutaura zvandoziva zvekuti ndakapaka mota pakati ndikakotsiva. Saka mupurisa uya ndopaakangotora kuti hapana nyaya, because dai anga achitoziva anga achitodiwa sewitness kukoti. Asika vanhu varitotaura kuti munhu takamuponda, imimi hongu hamuna chamuri kurangarira, but vabvuma kuti tine watakatorova anga ari mumota tikanomisa munjanji. Saka zvikuru kuti panyaya yenyu imimi havana kana mutongo wavakapiwa nenyaya yekuti imimi hamuna kwasaita witness. Ayo mutongo wakapiwa, but unfortunately unfortunately in a way yokuti vamwe vacho 3 vakatofira mujeri uningiri muremand. Then vamwe vacho 3 ndo vanga inzi mupurisa wanga akazoiti vakazoita sei, asi hanzi nenyaya yekuti vakauraya munhu zvinotozikanwa, yako kesi ritonzi you were murdered. Saka inyaya dzakatovamirira idzodzo. Saka 3 vakatoshaya, but ava 3 vachamira nenyaya dzekuti vakatoadmita vega kuti takaponda mumwe wacho, then iwo varikutoti vakakuponda. Saka vari kupi 3 avo? Hamuna kuzoramba muchizviteedza kuti muzvitsvake. Ndinozombofunza because baoni ndakazovabvunza kuti ko shamwari yenyu wamakauya nayo yakazodizwa, saka kesi yako achingoipedza iye akamba atotransferiwa hachisiri muno muHarare. Saka nefone number dzacho haangodzika ndichadzidiwangu. Upenyu hwenyu hwakachinja zvakadii mushure mekunge masangana netsaona iyoyo? Tiri kuziva mataura kuti makazodzokera into teaching ende zvainetsa kunyange pakuticha, asi totaura kuti pamakabva kumba imimika ngotonyatsotireva zvakanaka-naka. Mudzimai ari kuti baba vatobatsira munhu ari kuenda kuchipatara, vana vari kuti baba vabva panapo vachibatsira munhu, makudzoka imimi mato umwe munhu wekuti pamwe mwana aitouya hamusi kuziva kuti mwana wangu uyu memory yarasika. Zvakaafekta life yenyu zvakadii? Zvakavhiringidza because mwana wedu mukuru anga ari kuchikoro ari boarding, saka ndindaenda kunomuona mavisits aye kuchikoro. Saka February wacho ndaifanira kuenda March ndaifanira kuenda kunomuona, saka ndisati atombokwanisa kufamba nemota chichi, saka kwakaenda baoni munin'ina wangu aifamba nemota uya ndiyakaenda kunomuona. Saka haana kubvunza kuti dhidhi vari kupi, hanzi iye munin'ina wangu hanzi akati dhidhi vasara, zvichazoti haana mbobvunza kuti dhidhi vasara, saka vandituma kuti ndiuye kuno nhasi. Saka mwana wangu mudiki anga ari kuprimary, aifanira kunge achienda nemota nemunin'ina wangu dhidhi racho akapondwa. Saka mukomana uyo wandanga ndasiya kuhospital aina sekuru wake, pandaadhimitwa inini akamba mhanya kumba vaanoudza wamemukwa kuti vamukwa wakapondwa nematsotsi. Saka izvozvi vanotori kuhospital, ndokwandadobva izvozvi. Apa mwana manje akamirira kuti dhidhi vachauya, ende mota yangu ndaitakura vana veshamwari yangu ichienda kuchikoro vaifunda kuTeenworld, then shamwari yangu aivatora mumasikati audzoka navo kumba. Saka vana veshamwari yangu vastranded, vangu vari stranded nokuti mota haipo. Saka shamwari yangu iye wacho andaitakurira vana akatozoudzwa kuti shama ndo zvaitika, saka ndiye akatozoenda nevana. Wangu manje hanzi akaramba akati handisi kuenda kuchikoro, ndoda kuona dhidhi, handisi kuenda kuchikoro, ndoda kuona dhidhi. Apa anga ari grade 3, ende mwana mudiki kakuhospital kazhinji vakadaro havatenderi. But hanzi vasvika kuhospital manesi vakabvumidza kava kuti vapinde, iye nobva ati nesi ndoda kuona dhidhi wangu. Kanza uchingozikanza ndoda kuona dhidhi, vatoita zvehondo chaizvo vachingopindawo imomo, hanzi akamba angonyarara mbati dhidhi vangonyararawo. Saka akatoitawo anonzi akatoita wiki asingaendi kuchikoro. Then musikana uyu pari kuchikoro haasi tombozva kuti dhidhi vaita sei. Ndakatozoti zvikoro zvavharwa muna April,
ndopakazouya kumba asikati hapana akamudza ndozvakaitika pakasvika uzona iye anzi akamoti ko aona meso uchakasvipa manje mashoko akarambira parurimi akarambira pamwiri sanzi akangoti mhanya kuna mama wacho manje mama teti vakaita sei wakazomutsananguriro ipapo saka ndakatomboitawo nguva yakareba ndisingagoni kufamba even driving ndisingachadhiraivhi musinganyatsogona kutaura zvakanaka kutaura kwaito wese kutaura ndisikatombotauri kana ende kugezeswa ndakamboita webhebhi ndokandatoda kuenda kuti nguva yemakaona here kukosha kwedu madzimai ndozvandauda kutaura vaitondigezesa memugwagwa vakaenda kubasa kwavo kazhinji vaisandigezesa vachienda kubasa vachibva vanodzoka manje manheru bhebha unogeza nasawana kwamboinenza ungachikutindira pano asi bath time ndogezeswangu saka ndakaona kukosha kwazvo bcause vaiona even kuhospital hanzi vaitaura kuti memugwagwa munhu akasimba bcause vamwe pavaiuya vachichema ivo hanzi vanga vasingambochema kutati arikutoita nani arikutotaura atokwanisa kusimudza roko atoita zvakati zvakati ine hapana chandoziva pamemory loss iyaya makarecognize here mudzimai wenyu pa15 dzasara pesenti dzedza dzememory yenyu mainini vanga vari nesi munini wavo maimugwava ndo last born mumba zvakaita zvoti maimugwava ndo first born kubva kwavo then amaini nesi ndo last born hanzi ndo andaiti mukadzi wangu hanzi aitoti mukadzi wangu kuyowa nesingi wakaitanga rini atozvandaitwa vakavarorwa here zviri nani vangasati saka mukadzi wangu iwe nesingi wakaitanga rini poziyo hanzi toaimeka sure kuti zvandiri kudya zviri right bcause ndakabvaita dambudziko remudumbu kuti ndakaitwa operation yemudumbu saka madhokta akati handifaniri kudya sadza rewhite handatori yakaitwa 1992 from there handitobodya sadza rewhite azi don't saka ndakuhospital ndaadmitwa ka pane chamusingadyi here manesi ari kubvunza ka iwo amaini havapo vana amaini vangu havapo kati ndodya zvese according to them hanzi ndakauti handodya zvese vatapiwa sadza racho rewhite nebhinzi dzandisingadyi futi saka manesi ava vana amaini vazosvika macho kanzi banguro vadya here kanzi havatodya iri sadza rasiya mapa sadza havadye ko vati ndodya zvese havadyi sadza rewhite irori saka saka vanonziwo mudumbu makabva matanga kuvhiringika zvisingatomboiti saka madhokta vakabva vabvunza kuti koinda vana maini vanobva vataura kuti vakanzi vasadye sadza rewhite nebhinzi saka manesi unfortunately vavapa saka ndo problem zvoti ndakazoanzi nguva zhinji ndakazoenda padrip kana ndisiri padrip vana maini vandu vaindigira chikafu pakadzoka memory zvino makuziva kuti aiwa muhombe wacho ndiye mudzimai wangu makazoziva madzokera kumba makuchigezeswa manje ende even dhee racho ratabuda muhospital ndo randiri kurangarira kuti iye mudzimai wangu maimugwagwa nemunini wangu uyawo aifanira kufamba nemota ndo akazonditora ndo akatouya zonditora mwana wedu mukuru anonzi maita kunoti mama ti kupesa pangu ari kupi ando zvandakavabvunza kupesa wangu ari kupi kuinga ndeuya I don't remember hanzi ndo zvandakanyatsotora izvozvo saka ndakatoita ndabuda muhospital as I said most of the time ndakadrive kusvikira ndaenda kuphysiotherapy ndakudzidziswa kufamba nemakumbo angu chichi saka dhokta wacho ainditsa physiotherapist wandi yakazondudza kuti from here bcause mota yakazi yagadzirwa yakayangopwanyika window chete saka yakagadzirwa nobva atoti uyu munhu kuti akurumidze kupora
iwo kuti ukunzopora driver. Saiko undaitofamba nemushamari yangu ndiaindidhiraivha undisiya kumba kanzi anofanira kudhiraivha ega. Mbarati inga ndikudhiraivha wanzi uri dhiraivha uchienda kupi ngati ndobuda kumba todhiraivha kubuda nemota pagedhi kanzi unofanira kudhiraivha izvozvi kubva panapa unofanira kudhiraivha mutsipa wacho hausati kanzi uyu anenge achikutaridza achikuudza paseja wako anenge achikuudza kuti mirai fambai. Saka ndo musi wandatanga kuzokudhiraivha iwoyo. Tinoziva ivo mbavha vanotora zvavasina kushandira, vanodya pavasina kurima. Taiziva kuti makudo ndo anodaro nekuti havana kapasiti yekurima yacho. Asi tiri kuona vanhu vakuita kunge makudo nekuti vanomira kuti umwe munhu arime ivo vozoiva vachida kukohwa. Ndoda kungoedza kuandastenda kuti vanosvika pakuponda munhu ndava yei, vanode kungomutorera zvaainazvo vomusiya hake aine upenyu hwake neutano hwake. Kuri kuti mapihwa mukana wekuti muri kutaura navo apa ndezvipi zvamungade kuvabvunza? Ndingada kuvabvunza kuti chokwadi imakaona zvakakosha here kuti muparadze upenyu hwangu. Dai makanditi chipe mari, dai makati chipe zvakati, ndaikupai wozi chakakosha upenyu hwangu ini. Wozi kundiparadza madepriva vana vangu nemhuri yangu. Mufaro wanofanira kuwana vene vabereki vavo vese. And even kubvisa dignity yemunhu yekuti unokumura munhu uri kumukumurirei. Kuzanzi vakati vakacheka patsiye pamusoro apa. Hanzi ndo zvavanoita kuti vanobvisa tsiye dzemunhu kucheka ipo pamusoro apa. Zvepanotono dzakatopera. Ndo zvamakatoitwa? Makatwa makeup. Apa paito nemaronda ipapa ndichogosito. Hati tinoziva kuti madzimai kana vachisa makeup vanobvisa ozodhirowa. Ivi ndo zvamamaitwawo. Haiwa vakacheka manje havana kubvisa zvekushevha kavakatocheka nebanga kucheka pese apa. Kucheka nebanga? Papakatozvimba pese pa. Hanzi zvichiitirwei zvinoitirwei? Hanzi ndokuti ngozi isadzoke. Zvazvandaibvunzawo vamwe vanoti ngozi isadzoke. Saka waucheka munhu tsiye? Ndakatochekwa pese pawo kuti hai papasina chinhu kana ndo zvimwe zvakaita kuti kumeso kumva kwazvimba. Handakamboita handsome. Mune mapikicha makatorwa here muri handsome? Ndaive nawo but handizvi chakazoiswa kupi because vanhu vaitikumbira. Saka handichatombozviti zvino anowanikwa papi because amai vakamboavigawo. Saka uzovatsvaka ivo vacho vakavashaya kuti takaenda kaisa pai. But ari pekuti pane patakatomboenda kuchechi kumwe amai vaiparidza vachitaurawo nezveizvo zvakanoda kufanana nezvekupona mutsaona izvi. Vautaurawo nezvangu vakangotaura pane mapicha ndoda kuti muone achavitenderedza ikoko mozotaura zvamunotaura. Saka vakaona mapicha anobva kuti pane munhu aritotaridza kuti akasimba kuzenga iri black and white akasimba ende haatotaridza kuti mazuva ake kana watanga akadhakwa here kana chivaitaura zvavaitaura. Nobva vazotaura kuti munhu wamuritaura iye ndo wamugwagwa akagara pa. Ndo mazuva vapondwa vamwe makambonzwa kuti akapondwa unoziva kuti vanhu vese vapedza sevhisi ndakanozi sorry munhu akadhakwa. And even pandakaticha kumufakose 3 pandakadzoka kubasa nestep yangu yekuti ndandisikazvifambisika vanoti mujaya anozvidawo kastep anononga kastep sekutaura kwamaita mata nhasi ndichiuya kuno ndaandichifambisa zvokuti munhu wani chete. Ndashandza kuovhateka munhu wani. Anga achifamba here munhu? Anga achifamba nespidi yangu. Munhu wamatadza kuovhateka ndimi? Ndini ndatadza kuzvoovhateka. Nyaya yenyu yamatarisa yamataura tiri kuona kuti makabvutwa pamuromo weshumba chaipo. Zvamungade kutaura imimi tinoziva kuti munhu akabvunzwa kuti chii chekuti unoti ndo chakaita kuti ndirarame. Vanhu vanotaura zvizhinji. Imimi mukana uno wekuti munoti inini hangu ndinoda kutenda nekuti tinoziva kuti mungwa kana tapwira mutsaona tine vazhinji. Vamwe imari, vamwe kuuya kuzoona, vamwe minamato inotibvuta
pamuromo weshumba. Vamwe kungovapo kusimbisa kunyange nemudzimai wenyu yeye. Asi iwo imimowo zvokuti munoti ndakapona nekuda kwezvakati. Indinotenda ndakapona nemunamato. Chekutanga tichitobva kumba kwacho munhu wandakatakurai, hanzi ndakatonyadzoti ngatinamatei. Toda namatira murwere, tozvinamatira kufamba kwatinoita nevachauya vacho. Ndo zvandakaita, ndotonzi ndakanamata. Ende muwadhi mandanga ndiri macho imomo, vanhu vekuchechi kwedu vaizara. Bhozi ndandiri elder kuchechi kwedu patime yacho iyo. Saka ndaitotungamirirawo pazvinhu zvakamurongo wakawanda. Saka vanzo apapa asingakoni kuti vanhu vanenge vakati manesi vanzo vaiti wakatopota kuti tokumbira kamupinde muri 4 kana 5. Musawandise bhozi muri kuwandisa. Saka vanhu vanga vatoita zviya zvotoita duty kuti wakapinda wanotobuda panze. Ende panze pacho vainge vakazara. Vana mufundisi vedu havaiuya. So I believe zvichida pamwe patori nemanemes amungade kutaura kunyange kuchechi kwamaienda. Suta topinda inonzi Reformed Church in Zimbabwe. Vamwe vanongoziva kuti Dutch. Ndokwatopinda ikoko. Topindira tiri kumfakosi. Patime yacho iyo pazvakaitika angari mufundisi wedu ainzi Mutuvira. Vaipinda vari kuwadzana, vaitungamira vari kuwadzana. Saka vaitouya every day. Mavisits ese anzi vaiuya. Visit makuseni, yemasikati, manheru. Mai mugwagwa haiwawo. Vanga kutoita kunge zvinonzi she's one of the maneses. And ini of course ndandine mukadzi uya munyu mudiki uya. Saka vese vaindinamatira. And pane dzimwe shamwari dzangu. One of them is late, ainzi Takavada. Anga asingakoni. Kwaishandira kuWillowville. Saka every visit ainzi aitosvika futizve. Even pandanda kumba vanhu vaiuya kumba vachiita munamato. Zvoti vanhu vomuraini kumaraini kwenyu kwamakakurira. Mazuva ekutanga vachiti kwana vanenge vachimbabva ndevekupiwa. Was paito vanhu vakawanda. Church every day. Exactly. So inini I believe kuti munamato. Ende ndinotenda kuti munamato iyo futi ndo zvakaita kuti ini I believe kuti kukotsera kwandakaita hakusi kuti ndandakaneta. But Mwari ndozvati vakaita kuti ndikotsere bhozi dai ndakanga ndakasvinura. Pakauya vakomana ndaedza kutiza. Ende vaimika zvati ndafa. Kana ipapo ndofunga vakatofunga kuti pavakakusiya kuti munhu afa. Saka ndiri kutenda kuti chakaita kuti ndikotsere kuti Mwari akati haufaniri kuona zvichiitika ukorizvo. Haufaniri kuzviona. Because pakadai ndakazviona pamwe ndaitawo fight yangu nenzira yangu yandoitawo. But zvakaavoida neyo kuti ndakatokotsera kare. Saka ivo vakatoponda. Asikatozoti aiwa vatomuchengeta kuti asapondwe zvachose. So I believe kuti munamato yakandibatsira. You are a living testimony yekuti dzimwe nguva vanhu pavanotofunga kuti kuparara kweupenyu, Mwari kana vasati vada kuti uende hauendi. Chaizvo. Chero pandakazozokera kubasa kwacho ikoko, memory yangu ichiita mambara zvandaitora zvino. Ndakaticha vana vari form 3 ndatombokumbira kuti vedu ini pandauya pana ndakazodzoka kubasa iri muri muna September 2010. Ndokumbirawo memory yangu yakavhinika uko ndakambokuwara ndabva ndatoratidza makadzi ndavataridza. Head of department but hazvitomboiti kuti muende kuform 1 because maticha ekuform 1 acho variko. Ende munhu wamuri kureplace imika anga asinganyatsi kuti basa. Saka hapana ruda kutora maclasses iwayo. But imukatotora zvongodza akatorwawo nemunhu akangosvikawo vatoita zvakawanda. But kutenda kwandoita zvimwe nekuti vana vendakatora form 3 toti 3rd term ndichinyoresa makomposition akawanda kudarika comprehension. Vana ivavo ma-A avakabuda nawo kuform 4. Form 4 language neliterature. Zvandaitisa zvacho. Ndakatobreaka record pachikoro pachiva. Yekupasa vanhu. But vana vacho mukandibvunza ndivanani ndichavasiya. Because memory yangu ipapo yanga iri very very low. Zvoti ndaigona kutokanganwa kuti nhasi tikuita chizvi. Ndaiti vana vacho ndakatodza kwangoona time yangu yasvika yamuzotora.
maitokanganwa kuti ndingoeleseni. Aiwa ukangano zvangu ndinotogara zvangu ende kazhinji pacho ndainge ndichiverenga mumabhuku aya andaiticha vana vacho vozosvika vatondichedza. Maticha amaishanda nawo nemaheadmaster vakakunzwisisa hai? Vakandinzwisisa asi pekutanga ndopakamba vachifunga kuti uyu anodada anodii. Saka pandakazovataridzawo mafoto ndakazovataridza mafoto ematicha ndaishanda apo futi tutanyaya yaticha anonhonga kastepi kutaura kuti angaroda kudada pakutaura kwacho. Saka ndakazovataridza mafotos maticha manje ndanzwa kuti ndo rukuhwa riripo. Saka ndakaenda nemafotos angu iwaya vanokuti ndikuticha composition nhasi situational composition. Saka ndoti mafotos andichakupai mungutaura kuti mungati chii pamusoro pezvamuri kuona. Saka wakataura statement yakataura uchiitira kuti pane munhu akasimba. Ndatotaridza kuti akadhakwa bcause mafoto akaita maziso acho vachitaura zvavanoda. Time yangu yekuti ndichienda yakwana. Munhu wamamuchiona ipapa wandidzora wese. Munhu wamamuchiona ipapa mungamuzivi. Hatingamuzivi. Kati ndini? Uti ndini? What? Kati munhu wamuri kuona ipapa ane foto iyi ndimugwagwa inini. Pandakambokuwara zvekuti handifambe step iyoyi. Handangoenda kuudzai. Pasina need kuti ndikuudze kuti ndakambokuwara. Ndo zvandakamboita, ndakambokuwara. Ndo zvandakaita. Saka memory yangu yakavhiringika zvachose. Saka mukaona ndichikanganwa zvimwe zvinhu. Even ndikakukanganwai kuti murani. Mazita ndasingatombozii. Mukaona ndisingazivi zvimwe zvinhu please ndiregererei. Mungatondibatsiri kuti ndiyeuke zvakawanda. So ndo zvimwe zvandorangarira izvozvo. Kuti ndakamboitwa iya vanoti incapacitation. Yuti kufamba mai mugwagwa aitouya achindisiya kubasa kwacho. Then pakudzokera ndaikwira makombi. But kufamba manje kubva pachikoro kuenda kukwira kombi zvaindirwadza. Kuzofamba zvekubva pabus stop kuenda kumba ndaigona kuita 2 hours kuti ndisvike kumba. Ndichifamba pano panotaridza mugwa kana 10-15 minutes. Chii chamungade kutaura pamusoro pemudzimai wenyu? Kunyanya varume muri murume. Varume vanoti mudzimai akarwara anonzi ngaenda nopepwa kumusha kwavo. Imimi makarwara kusvika pakuitwa baby muchigezeswa. Nanhasi mai mugwagwa wakamira nemi kubva muri muchipatara. Pane pasina kana hope wachiti apa mwakutofa. But nanhasi variko mai mugwagwa chamungade kutaura. Mai mugwagwa indogara ndichivhaira hangu ndichitaura nevamwe ndichiti inini ndini first born wanonzi Letwin. Ndini first born yaLetwin. Zita rangu ndonzi Mugwagwa. Saka ndini mwana wokutanga. Mazuva ekutanga vanhu vambosha vozai kuti ava ndimai mugwagwa ini ndini mugwagwa wacho. Ndini first born yawo. Saka handina mashoko anokwana kutaura pamusoro pavo. Ozi mai vangu chaivo pandakakuwara vanga vari vapenyu. Zvoti vanga vari kumusha pavakatoudzwa vakauya vasingatonzwisisi. Pavakasvika kuhospital vachindionawo vakangokolapsa. Vakatomutswa nemurooro namai mugwagwa. Ende mai mugwagwa ndo vakatovasimbisa kuti aiwa maika zvamuri kuona nhasi nezvavanga ari zvatosiyana. Saka singatirambei ichinamata. Ndo zvaingotora hanzi ndo zvaingotora ngatirambe ichinamata. Anopora. Asi hanzi behind the scenes aichema. Iye akutaura ikanzi ndanzikarari. So inini ndovhaira anonzi anoera mwoyo. Saka ina ana mamwoyo verudo. Handimuti mamwoyo ndoti mai mwoyo. MY zvozowedzera mwoyo wacho. Kunoti mwoyo wangu ini. Saka she's a wonderful woman. Zvinofadza kunzwa murume anodaro. She's maybe more than wonderful. Was throughout kurwara kwangu whatever zvandaita ainge ari paside pangu. Ende even pandakazodzokera kubasa aitofona dzimwe nguva kuti uri kukwanisa kuenda kumba here. Kuti rega ndione zvekuita. Pane dzimwe shamwari dzangu dzoita aigona nguvaudza kuti endai munotora mugwagwa waende kumba. Pamota dzaito iye ndiaitotaura ari kubasa kufonera shamwari dzangu kundisiya kumba. So she was there whenever I needed her. Even paanga akangwanikwa
patorwa maini vave the sweetheart. Dane baby yake. Kakima nzvimbo yake. Mataura kuti mimi iye zvinezvi makaritaya. Ende tinoziva kunge zvinezvi musina kuudza munhu ndatoritaya mwana akachoti murume wechidiki uyu. Saka makuitei iye zvinoizvi zvekuti munoti handibva ndangoswera ndakagara ndine zvandiri kuita izvi? Pari zvino imba yedu yanga ichiri kuvakwa, saka zvino pane tubasa twichingoitwa pamba tingotoende kubatsira zvinhu zvivepo, zvinhu zvisipo zvichinotengwa. But shungu dzangu dzadziti kuti I want to start an organization. Ndiri ndakatoiregister inonzi Community Development Network, itrust. Yandiri kuda kuti ini ndikuda kuti vana vedu vasave vana vanongoenda kuchikoro kunoita maacademic subjects, asi vave vana kuti anokwanisa kuita chinhu chaanoshanda iye achiwana mari yake, achinyatsozwa kuti this is what I'm doing. Saka necommunity development yandongokuti coordinate, tikuda kuti vana vedu vari muclub macho imo tichienda kumba kwavo chinoona pamba penyu pakamira sei, panokwanisa kuchengetwa huku, panokwanisa kuti zvakati, so that vana vetovadzidzisa kuzviita. Ende seclub tikuda kuti vana iva tiri imi fungai kaproject kamunogona kuita kuno kumba kwenyu. Kana mukati tokwanisa kutengesa mafreezes, seclub totenga mafreezes acho motengesa, and one wacho anofanira kutozivikanwa ndiye accountant wedu, so that vana vanofanira kukura vachigona kuita mabasa acho. Ende chimwe chinhu chiri kutirwadza pacoordinate pacho tikuti pane maissues andinonyanya kushuwa kuti ave anokurudzirwa kuvana. One of them is responsibility. Vana vedu vazoti they are responsible for their welfare, they are responsible for the community yese zvairi. Wozi iwo kandiona nchiremerwa nechimwe chinhu haugona kutibatsira nemagai. Ende toda kuti ini ndiri kuda kuti vana vedu vadzidze kuti vave responsible even environment yavo, because ndiri kurwadzwa nenyaya kuti mukatarisa environment yedu marara anenge akangozara, hapana anononga. Ende ivo vacho vanotibatsira kuti marara aratsirwe pasingaratsirwe. Iye zvinomozoona kuti president wozopedzisira kuti first Friday yemwedzi wega wega ngaiitwe clean up day. Why can't we clean up on ourselves? Saka ndo zvimwe zvatoda kuti vana vedu necoordinate vadzidziswe kuti we are the ones who are going to clean up our own environment. Ende chimwe chinhu chatoda kuti vadzidze ndechekuti they must actually work. Tichatoshanda nevanhu vanokwanisa kutibatsira kuti tiite reclamation yelita imwe yacho. Mapepa anogona kuitwa reclaim. Saka toshanda vehunyani ndakatombotaura navo zvikanza tokuti veema ndakatotaura navo kanza hatokwanisa kupota chiuya chikubatsirai kuti vana vazive kuti toita sei. Maraini mandogara malocal choti mahigh density suburbs mazhinji chaona kuti muchisvika kumba nguva ino yemvura makuenda pamba penyu muchadzidziswa kuita long jump yamairamba kuita muri chikoro iyaya wozi pamba pane pakazara mvura. Ende pool yacho hamukwanisi kupinda nemupool nekuti mune boots dzenyu, makuita long jump, pamozopisira maita wrong jump mawira mvura macho kuti. Saka ndinoda kuti vana vedu vadzidze kuchengeta yard yavo, so that iwanoisa alone. Iwe hapana chaunobva ukangotipa musi wesaloni yako pamba penyu, ukangoisa muriwo kusaidi kwaunofanira kunge uri. Ende kudiri kutsvaira itsika yedu vanhu vatema kuti madzimai munotsvaira pamba every morning, but muri muchibvisa chii pamunotsvaira every morning? Vazhinji vacho muri kutsvaira muchibvisa ivhu. Ende muchaona mukaenda kudzimba dzakawanda right now, muchaona kuti padhuze nepamba pane pakadzikira ivhu rakaunganidzwa kusaidi, saka panozopisira pane pool. Saka ndiri kuti vana vedu vadzidze kuti isu let's reclaim that area, so that ivhu rakaungana rinodzoka parinofanira kuenda toisaloni, vanhu vonyatsofamba zvakanaka. Saka ndo main aim yandinayo kuti vana vedu ngavadzidze that responsibility yekuziva kuti this is their own environment. Haina mumwe achauya kuti azoinatsa. Because we cannot say council inofanira kurasa marara, but iye zvino mukaona kuti tiri kuita Zimbabwe inotoita maheadline kuti ukaita macholera cases. Cholera chirwere chekuti chinouya nemosquito, chirwere cheutsvina. Ende utsvina hwacho huri kuitwa nesu.
Saka isu tikutaura kuti council kana tikatadza kumaintaina environment yedu, cholera irwari council, inorwadza isusu wacho. So it's our responsibility kuti tisu tinofanira kucleana environment yedu. Dzimwe nguva isusu tichitoroti usiku, imi vakomana mukana kwadoka endai munorasa bhini. Muchirasirepi? Saka mwana uya inini samai vake ndatomudzidzisa kuti enda usiku pakuine rima uende unorasa bhini. Saka kunyange iye haakwanise kuchengeta environment because zvekutobva kuna mai vari kumuti choti enda unorasa bhini, enda unorasa marara. Pamwe futi zvikatangira kana mumba medu kuti mwana akadya switi ngaziye kuti bepa handingodonedza. Saka kunyange akazoenda futi muswiti akadya haangodonedza bepa. Exactly. Saido zvimwe zvandikusvira mazai pandai kumfa kwose murimwe. Pandakasvikapo havana vachangoita zvavanoda. But I remember imwe nguva ndaizwa kuti vanangu manenge wamuri kunoka mukudai panze endai kutoilet chichi, mubuda chimhanya ndosara imomo chitsvaira, ndosara nichiita order madesk. Vana vanenge vari padhuze sei musatsvaira, kati ndiri ndikutsvaira, kati totsvaira, ndikati muno ndaona mine 2 marabbish. Tozvandaitoona vakawanzwisa rubbish yekutanga ndaiti ibude panze ikabuda yega. Imwe rubbish ndaikuiburitsa ndega. Uzaona wacho akasoti tisi tiri kuwanzoirwa kati mukasiya madhiski akadai so unokuwara, munotamba uchiita rivhesi wopinda mudhiski wokuwara. So I want you to be responsible for your own environment. Pandakabva ipapo vana vanga kutoziva kuti ndichingosvika chete aitoziva kuti tikutsvaira. Zvandiri pajuti hazvizvo zvinoaffecta kutsvaira cleanliness. Iwo hausi pajuti but tsvaira. And force munhu wacho anofanira kutsvaira kuti atsvaire. I'm very proud kuti ndakasiya vana vacho vakuziva kuti kana iri period yamisi mugwagwa vada kusvika mumba muclassroom inini ndisave the first rubbish ndichadzienda panze. Exactly. Zvoti chero zvandikasangana nevana vacho vato vanhu vakuru vamwezwa sei hatichisiri rubbish that's good. Pano umwe akatotaura kuti sei munoziva zvamaitaura zvicheka, ndakazosangana nazvo kukambani kwandoshanda. Hanzi ndasvika so ndoona vanhu vari pakasviba singaiti. Hanzi ndakanga kusvika nobva kutanga kuita order. Saka hanzi sezvinewo bhosi anga achipfuura napo. Kanzi iyo mfade unobva kupi? Ndobva muFausa. Ukafunda kuchikoro kuchi? Pamuriwo. Iwe wakadzidziswa nani? Ticha yedu ikoko hanzi ndakauti nematicha yedu ikoko. Kanzi keep it up. Ende mufana iye haanotombomira akapromotwa very fast. Saka I believe kuti we are the ones vanofanira kuita instill discipline kuvana vedu. Ende dzimwe nguva tinoseta example nekuzviita isusu so that mwana anoteedzera. Kuri kuti kune vanhu vari kuti zvatara misi mugwagwa izvi ndazvifarira, either ndoda kusapota kana kuti ndoda kunzwa vatoti ndoda kunzawo mwana wangu kuti akura achiziva kuti iye haazi rubbish. Munobatika sei panhamba dzipi? Ndobatika pacell number 0719 554 367. Paapp iripo iyoyo namba imwe chete. Misi mugwagwa toda kutendai. You are a living miracle. Muri munhu ari kutorarama zvekuti munotarisa kumashure moti inini ndakapona nepaburi retsono. Mwari preserved my life. Vanhu vakanga vatoungana vachiti tiri kuenda kunoona chitunha, asi pane vakatora nguva iyoyo yekuti akati zvoni ngatimhanyisei munhu kuchipatara. Nevese vakakuitirai minamato yamataura kuti inini ndakararama nekuda kweminamato. Toda kutendai kuuya kuzosheya nesu stori yeupenyu hwenyu, kupunyuka kwamakaita pamuromo weshumba. Toda kutendai kuva nesu pachirongwa My Story. Nasu nomustudio tanga tina Misi Mugwagwa. Tinoziva kuti kunyange imimo kwamuri ikoko mune nyaya dzamakararama, mune nyaya dzamuri kurarama iye zvinezvi. Sekutaura kwatinoita patinosheya mastories edu, kune vanodzidza kubva maari, kune vanokurudzirwa, kune vanototi inini ndaifunga kuti apa papfuurike, asi kana umwe munhu akapapfuura kunyange ndiro papfuura. Kune vamwe wekuti zvinhu zvavakaita muupenyu zvakaitika kwavari pamwe vanenge vachitoti Mwari vakandisiya, asi vanzwa kuti umwe munhu akabviswa mumuromo weshumba achitaura kuti minamato yandakaitirwa nevamwe kunyange nemiwo munobva makurudzirwa nazvo. Zita rangu ndinonzi Stella Musha.
Ngatisanganei zvakare muzvirongwa zvakasiyana-siyana zvatiri kuunzirai pano paDestiny TV.